Afrika yedu. Amen. Afrika yedu. Hallelujah. Mumwe aliko pamusoro anotida. Rudo rwake rwakakomba anotida. Kana munhu achinzi rudo ane rudo rwakakomba, kureva kuti ane rudo rwakadzama zvisingagoni kuverengeka kana kuyerwa udzamu hwacho nemunhu. Afrika yedu. Saka rudo rwaMwari kwatiri rwakakomba. Pakutanga wakasika denga nenyika, onei zvose zvakanaka. Achibva aona kuti panyika hapana ari kutonga, kudenga kukaita rangano kuti zvino mweya wangu ungaramba uchigara pamusoro pebvura kusvikira riiniko? Ngatiite mumwe wakafanana nesu. Vavariro yekusikwa kwemunhu yakanga iri yekuti Mwari awane pekugara. Afrika yedu. Ndosaka takasikwa, ndosaka tiripo. Chinangwa chekusikwa kwedu kuti Mwari awane pekugara. Chinangwa chekusikwa kwedu, chinangwa chekuvapo kwedu kuti Mwari awane pekugara. Zvanzi Mwari akasika munhu nemufananidzo wake kuti amude, amuzive, amunamate uye agare naye nokusingaperi. Regera na Mwari. Zvino tiri pano paSowe. Tiri pano paSowe. Ini ndinonzwa moyo wangu uchinyanya kupisa kana kufashaira kana ndasvika paSowe. Nemhaka yei Jesu Kristu ari pamisheni yake, aiti achibva kunoparidza nekuporesa, usiku aenda kuSowe kundonamata. Akuwana nguva yekutaura naMwari. Regera naMwari. Formaje weAfrica, mutungamiri ari pakati pedu, mutumwa watakapiwa, mutumwa akatumwa naJesu Kristu kuti azoponesa marudzi. Aiti kana zvamumanikidza, kana aine chaanoda kukumbira kuna Mwari, aenda paSowe. Osvika kunze kwemusha kurutondo, opfugama, onamata kuna Mwari Baba wedu ari kudenga. Sezvatauya kuzoita panapa. Tauya pano kuti tizokumbira, tichitevera tsoka. Tinoimba kuti Paulo nhometungamira ndiwo akatumwa isu tidini? Tichene. Mirai mbichana, ndimbotipedzei point. Paulo muAfrica akatungamira panzira yekuwana Mwari nekudziva kuti zvese zvaanoda anoenda pamberi paMwari, osvikopfugama kuti Baba, ini ndauya, ichi neichi neichi zviri kundimanikidza ngazvibve kwandiri. Ichi neichi neichi ndizvo zvandiri kuda muupenyu hwangu, ngazviite, zvobva zvaita. Afrika yedu. Saka isu tiri kumutevera munzira yaari kufamba nayo. Tongotevera sematungamiriri akaita, semafambiro akaita. Tauya kuzokumbira. Ngatikumbire tinzwe. Bhuku yenziyo neminamato yavaApostora veAfrica. Hymn 65. Ishe ndinzwe nokufara. Ishe ndinzwe nokufara. Apa paita mutsauko, pane zvinhu zviri zvakasiyana pakukumbira. Vanhu vai vakauya pamwe pana baba umwe chete vachikumbira. Vana vechikora, baba
imi munonyatsoziva kuti tinoenda kuchikoro asi school fees munononoka kubhadhara mune muchida kuti tizodzidza sei izvozvo vamwe vese vakadzidza vakutopuhwa mabhuku ndewekutanga uyu mumwe ouya wechipiri masore sebaba ndasora serose mwanangu zvakanaka kwakurisai kuchikoro ndibaba vakubvunza aiwa kuchikoro kwako kanaka chaizvo kuri kunakidza chaizvo asi vazonditi ndikurangaridzei kuti mari yechikoro iya yakudiwa apa mune mazongoiwana henyu mozongodini mozongoendesa asi vanga vazondirangaridza iwo unofunga kuti anokurumidza anodayirwa ndiani Mwari wedu kuchema kwedu tinzwe Mwari wedu kuchema kwedu vakuru vanochema neteni mozoimba wechipiri ndiye anozvikwa ativabvunza kubvunza hongu Afrika yedu ya ichokwadi Jerusalema ndinoramba ndichinamata pachirungu vakati persistent praying will never go unanswered. Kukumbira kwatinoramba tichikumbira Mwari anotinzwa bedzi kana tichiziva zvekukumbira nemakumbiriro nokuti tiri kukumbira kuna Mwari. Afrika yedu mumwe murume akati akashanyirwa pamba pake ndokusvika kune akanga achitengesa zvekudya akasvikotanga kugogodza vanhu varara ndokubva apindura uya akanga achigogodza pamusuwo zvikanzi nguva yekutengesa yadarika. Saka chitodzokera hako wozodini wozouya kwachena uya akati zvakanaka rikatonoti unovata achibva haana kwaakaenda ndokuuya ndokutanga kugogodza zvakare uya akati iwe ndakutaurira kuti nguva yangu yekutengesa yadini yadarika chida wozouya mangwana akati zvakanaka kwakuramba ongogogodza zvikanzi iwe nomwe akati iwe chitomuka womutengesere zvaari kuda hatingatovati kungomupa zvaaida achingoenda kwabva vasara vachivata. Afrika yedu saka isu tinoramba tichinamata panapa. Bishop maita zvakanaka matisimbisa isu panapa tinoramba tichidini panapa isu toramba tichinamata panapa kusvika Jehovha adaira iwe imboverenga tinzwa Ishe ndinzwe nokufara tiri kukumbira kuna Ishe asi Ishe wepano panyika ba tiri kukumbira kunashe Jehovha aka Mwari wa Eliya anopindura nomoto, Mwari wa Mozisi akayambutsa vana vaIsraeri pagungwa dzvuku, Mwari wa Joshua akamisa zuva kuti vana vaIsraeri vakunde hondo. Afrika yedu amen. Ndiye Ishe watiri kukumbira pano. Ishe ndinzwe nokufara, ndinzwe nokufara, ndinzwe netsitsi dzako, Mwari ane tsitsi dzisingaverengwi. Vada vazopedza kuti Mwari wapauro mwazvawe waAfrica akamutsa mai then mashauri totenda nekubatsirwa. Afrika yedu Mwari wakatuma Pauro mwazha waAfrica pamazuva ano okupedzisira kuzozorodza vanotenda, akamupa simba rekushandura zvinhu nemunamato. Ndiye watiri kukumbira panapa kuti Ishe ndinzwe nokufara, ndinzwe netsitsi dzako dzawakamboita pana mai Bheni mashauri vafa vangosara moyo bedzi.
asi muiri pasisina tariro vanhu vatovanzarika rufu nemari dzekutotenga guva dzakanga dzatovapo. Asi muranda waMwari Paul mwaJehovha akapiwa simba iroro, achibva asvika akati tinoda kukumbira zvinhu zviviri zvatichakumbira panapa. Tinoda kukumbira zvinhu zviviri kuti mai Bheni Mashaure kana nguva yaMwari yakwana vafe nhasi. Asi kana kuri kuda kwaMwari vamuke nhasi, vafambe. Afrika yedu. Zvino isu panapa tichakumbira chinhu chimwe chete. Kuti patinosvika musi wechitatu tiri pamwe chete. Amen. Patinosvika musi wechitatu. Patinosvika musi wechitatu. South Africa inofanira kufara. South Africa inofanira kufara. Nokuti Jehovha anenge atinzwa mukumbiro wedu panguva yanhasi, panguva inei. Vatongi 7 vana mazana matatu vanokunda vaMidhiani. Makamboerenga? Mwari kana Mwari achida kuita chinhu haatarisi nhamba. Akaona kuti makanyanya kuwandisa munozozvikudza kuti takazviita nouwandu hwedu, asi Mwari asarudza. Ivo vasarudzwa Bishop, vanhu vari panapa ka ndo vana mazana matatu vasarudzwa naMwari kuti vakunde hondo iri panapa. Afrika yedu. Amen. Verenga vanhu vadaureuka. Ishe ndinzwe nokufara. Hongu. Ndinzwe netsitsi dzako. Ndinzwe netsitsi dzako dzawakaita pana mai Bheni Mashaure. Dzaunopa vanhu vose. Dzaunopa vanhu vose vakambopa matestimony. Ngadziuye pandiri. Ngadziuye paPretoria, paPretoria Central. Ngadziuye muPretoria South, muPretoria Province. Ngadziuye muSouth Africa. South Africa yese. Afrika yedu. Amen. Ani tikukumbira national vice chairman. Ndiye watikukumbira. Saka tsitsi dzaMwari ngadziuye muSouth Africa yese. Ndati kusvika musi wechitatu toda kunzwa mhinduro yakanaka inobva kuna Mwari, kwete kuvanhu, nekuti munhu anonyepa. Tinoda kunzwa mhinduro yatiri kukumbira kuna Jehovha kuti Ishe ndinzwe nokufara, ndinzwe. Avusasunga henyu. Pandiri ini South Africa. Pandiri ini Pretoria. Pandiri ini ndakateja kumashoko ya Musowe. Pandiri Rega kundisiya baba. Rega hako kundisiya baba. Nyangwe ndiri mutadzi. Jehovha kana ndakadzadza pamberi pako. Rega kurera kunaka kwako nokuipa kwangu. Chete ndochemera tsitsi dzinobva kwauri kuti dziburukire kwandiri. Tsitsi dzaMwari dzinoburukira kwatiri nenzira yeropa raJeso Kristu rakadeuka pamuchinjikwa kuti kuve neruzikinuro rwezvivi zvedu. Afrika yedu. Dzongorora. Rega kundisiya baba. Nokuda kwekuroverwa kwakaitwa mwanakomana wako pamuchinjikwa, rega hako kundisiya baba. Verenga. Rega kundisiya baba. Nyangwe ndiri mutadzi. Ndiri mutadzi hangu, asi Jesu Kristu ndo zvaakafira pamuchinjikwa. Ndina kuipa pamoyo. Pamoyo pangu apa panomanikidzwa nokuda kwaSatani. Zvandinoda kuita handizvo zvandinoita.
zvandisingadi kuita zvakaipa ndo zvandinoita nokuda kwomunyengeri Satani. Ndinokuipa pamoyo, Ishe wangu. Verenga. Ndinokuipa pamoyo, asi uya pandiri. Afrika yedu. Ndinokuipa pamoyo. Chokwadi ndinochema Ishe Mwari Baba uri mtende ndinzwe andinokufara mambo ndiponise Ishe wangu ndiwa idarasika kanisa. Unotokumbira kutsvakwa naJehovha nemwanakomana wake Jesu Kristu. Uya pano muponisi wangu ngandichengetwe newe. Tachema kapa kuti chokwadi Mwari takadinizwa takatadza. Hatina kufanira kuuya pamberi pako, asi nenzira yeropa remwanakomana wako rakadeuka pamuchinjikwa tiitire tsitsi. Inzwa hako kukumbira kwedu panguva ino, right? Uya pano muponisi. Uya pano muponisi. Mozovimba ndakugara pasi. Right? Uya pano muponisi. Ngandichengetwe newe. Tinotochengetwa naMwari. Zvanzi gara neni izuva radoka. Rima rinosvika gara neni. Tinokumbira kuchengetwa naJehovha. Nemhaka yei vamwe vaya muri vakatadza. Hama dzedu dzinotiza, dzimwe dzinotitambudza, asi iwe Mwari bedzi hana kutinyengedza. Afrika yedu. Amen. Hanzi chini? Kana uchindisevedza. Changisa. Uya pano muponisi. Uya pano muponisi panguva inei kwete mangwana. Ngandichengetwe newe. Ngatichengetwe newe tichinzwikwa pamikumbiro yedu. Kana uchindishevedza. Kana uchindishevedza pamberi pako wauya nemhinduro. Ndichauya kwauri. Ndichauya kwauri ndoimirira, ndakamirira mhinduro inobva kudenga kuna Mwari. Ya muroti nezvakuita sezvakutimekera senzi wacho. Ndizvo tinorangarira makashanya kudhudhuka Afrika yedu. Amen. Afrika yedu. Amen. Ndizvo zvinotitaridza kuti we are in a battlefield. Ndakambobvunza umwe mutungamiri ndichiti, ko inini ndinobatsira vanhu vakawanda zvinhu zvavo zvichitoita zvakanaka, zvangu zvakangobatwa sei? Akanipindura mhinduro nhasi inongondikatyamadza. Mhinduro nyoro, ane bhora ndeanomakwa. Afrika yedu. Saka kuedzwa kwatiri kuita uku, ane bhora ndianodini? Anomakwa. Tisu tine bhora. Saka iwe usarikandire kuopponent. Usakandire bhora kuchini? Kana uchitokanda ngaritokanda mumagedhi mwake umu. Verenga chinzwe pa 25. Mapisarema 37.
Mufaro wakaipa ndewe nguwa duku. Inzwa. Mufaro wakaipa ndewe nguwa duku. Wakaipa vafari nguwa yakareba. Kana wanga uchiona uchimanikidzwa nemuyedzo nezvimwe zvese vanhu vachiti vari kumanikidza vachifara iwe uchichema, iwe vachifara iwe uchichema, mufaro wakaipa ndewe nguwa duku. Saka chirega uramba uchingomanikidzika nazvo. Verenga tinzwe. Psalm raDavhidhi. Verse 25. Right? Ndakanga ndiri muduku. Ndi Davhidhi uyu. Zvinonda kwegura. Kunyangwe zvakadaro. Handina kutongoona wakarurama achisiyiwa. Ona vanhu vako. Ndakanga ndiri mudiku. Zvinonda kwegura. Hongu. Kunyangwe zvakadaro iwe. Handina kutongoona wakarurama achisiyiwa. Handiti takumbira here pavhesi 2 kuti rega kundisiya Baba yangu ndiri mutadzi. Kana vana vake vachipemha zvokudya. Hatisati tamboona vana vake vachipemha zvekudya izvo. Hapana, zviso zvese zvakangotsvinda. Anosenza neasingasenzi, ane motokari neasina. Asi chinotisiyanisa mweya waMwari uri matiri. Afrika yedu. Mweya waMwari uyu ndio unotisiyanisa nevamwe vanhu vese. Ndakambosangana neumwe mukomana wandakadzidza naye. Tiri mazera mamwe chete. Asi akanga akuita kunge sezvakaita muprofita Stolo. Totauza kuti kunge anotori mukuru kwandiri ne15 years. Zvambodini? Ndo akandibvunza mubvunzo 1. Sorry mufundisi unozobatsira. Akandibvunza mubvunzo 1. Zvikanzi naiwe uchiri kuenda kuchechi here? Ndikati kunamata upenyu. Zvikanzi isusu taingotera vabereki. Afrika yedu. Saka ipapo ndo patakadini apa? Ndo patakasiyana. Unozoona mari. Akutoita kunge ndiye akatovadzidzisa. Afrika yedu. Kana usiri pamberi paMwari, kana usiri pamurayiro waMwari, unosakara. Hanzi kwakusakara kwedu ose isakambodziwa nyama. Afrika yedu. Hapasipo pandati verenga. Zuva rose rinoramba ane ngoni. Zuva rose Mwari anoramba aine Mwari. No
achiposa, achiporesa, achitipa ngoni dzacho, achiposa kukweretedza kupa. Zuva rose Mwari anoramba aine ngoni. Vana mai, musatarise nhamba. Teererai zviri panapa izvo. Kuti Mwari zuva rose anoramba aine chii? Aine ngoni achitipa. Hanzi Jehovha ngaakudzwe. Nokuti ngoni dzake dzinogara nokusingaperi. Tsitsi dzake ihuru dzinoitirwa isu. Sondo rino tinofara benzi. Amen. Sondo rino tinofara benzi. Chaizvo. Verenga ndauda kugara pasi. Zuva rose unoramba ane ngoni. Hongu. Achiposa. Achitipa ngoni dzake. Vana vake vanokomborerwa. Vana vake isu takomborerwa isu. Kana kungoti pfugamai tigamuchire ngoni zvatoita. Amen. Izvo zvedu zvatoita izvo hameno vasina havo rutendo. Verenga. Ibva pane zvakaipa. Iwewe manje uite zvakanaka. Iwewe manje uri kukumbira iwewe. Nokuti kana ndiro ichida kupakurirwa zvekudya inotanga yagezwa. Kana ichinge yagezwa, mai vanozofunga, vanozouya zvevopukuta nedhishi tawel. Iwewe wacho uri kuda kudya iwewe, unofanira kutotanga wageza maoko. Kuti zvauri kudya izvi zvichipinda mudumbu muirege kuva poison. Afrika. Amen. Zokorora. Ibva pane zvakaipa. Iwewe manje uite zvakanaka. Ndadunga munhu izvi. Ugare zvakanaka nokusingaperi. Kwete kumirira kuprofitwa, gara pasi. Afrika yanu. Ibva pane zvakaipa. Regai zvakaipa mutye mururame mutye izvi She munamate mose zvitemurirei mutsvake netsitsi inguva nazvino uyai mugamuchire. Nemhaka yei kwasara chinguva achauya Jesu akamotifira kuti tive noumambo. Mweya wangu Ishe uramiswe ndishamidze pane rokwanisa zvakaipa. Kana ndiro ikapakurirwa iine tsvina, kana umwe akazorwara, unonzwa munhu arimhanyira kuti ndakatoiwa. Iwo wambozvitarisawo here panharaunda pauri kuti umboona kuti muroyi wacho ndiani. Muroyi ndiwe uri kudyira mundiro ine tsvina. Apa hauna nekugeza maoko acho. Afrika yedu. Saka mumwe neumwe ngaabve pane zvakaipa. Wokumbira Mwari zvaunoda kuti Mwari akuitire. Mwari otiitira. Nokuti Jehovha Jesu Kristu akataura kuti kumbirai muchapiwa, tsvakai muchawana, gogodzai muchazarurirwa. Vakanzi neniwo here zvikanzi ani nani unokumbira uchapiwa, ani nani unogogodza uchazarurirwa, ani nani unotsvaka uchawana. Kana achitenda bedzi kuti Jesu Kristu ndiye Ishe wedu, Mwari akumbarerudzira kweda maraka zvinosingaperi.